kushereketa inawaona omudaimba marriage. Alright, madzimai. Matoya pana zimbocheni. Madzimai chanokwanisa kuuza ndechekuti tikati zviemba kwamuri zvakaramba. Kutora mweya zviemba zvakaramba. Asi ndogona kubatsirai kuti mungopinda mumamereji vamwe munhu muchigovhiringidza kuti mudiwe munhu. Madzimai dombo iri munoisa mvura yenyu yekugeza. Munogeza for 10 days. Wapedza kugeza for 10 days. Moisa mafuta yenyu ekuzora kwemazuva 5. Nei madzibaba. Munonange dombo rinokwana muchigaba changu chemafuta iri. Dombo rakadai mandipari kwani mugaba chipeyo dombo kwaro. Ndisingaziye kuti apa makutopikisa mweya. Marachibuda. Angona nanga dzazitori. Ndorumba manje nanga dzazi. Umfesi uyu kandiwe nini? Kana mazi yake. Kusvika rakaita iri. Nato kuvhara mari yedu. Ndatopedza nemi kugeza for 10 days. Mafuta for mazuva 5. Pezi. Takanga tatumwa kumapani mana. Erijana yebva kumapani mana. Takanga tatumwa kumapani mana. Erijana yebva kumapani mana. Takanga tatumwa kumapani mana. Erijana yebva kumapani mana. Takanga tatumwa kumapani mana. Wakomana pano apa pfeke maheti. Azimbochene. Kobvisa papa akaronongoka. Maheti ndowakupisa manje. Nyedza rinofambira vana kupisa maheti. Ndokuti mumwe ndatipana maheti haabvumiri. Saka pachika polisi ikasvika manje ikasvika. Pochi. Asi mune mhosva iri? Ndonyadza tokutaura kateera ino. Mwari anzi anongokuona madzoba uri pauri. Ndokubatsira nezanzi wakapfeka heti. Zvisinei vakomana ndokubatsirai nei? Dambudziko nderei? Mukuda mari here? Aiwa mari hatikuda mari sachi. Mari tikaiwana totoenda kuboka todhama. Azobva tokubatsirwa toda mari. Hatisa mari urei sachi. Toda kuti ndendazive isusu hatina mari dzerendi. Hamuna mari yerendi? Saka kuti landlord vedu isusu vavharike vasatibvunze rendi kuzimu konokumbou. Ngambotopenga. Hatisa kubvunza chikwereti. Wobuda kuti landlord venyu vakangana nerendi? Nyanga watokangana hatisi kuda kubvunza zvese. Alright. Komanaka ndokubatsirai panapa ndo panzvimbo chaipa chaipa. Panzvimbo tsvene chaipa chaipa masvika. Right. Dombo iri ka. Dombo iroro zvakuita manje. Unokanda kumabvazuva. Wakafuratira kudai so. Ukanda kumabvazuva. Lende ndabvunza kuti kana chi. Wazvinzwa? Ukanda kumabvazuva. Takanga tatumwa kumapani mana. Erijana ibva kumapani. Chienda yangu mana. Lapedza nemi. Takanga tatumwa kumapani mana. Kumapani mana. Takanga tatumwa kumapani Sina mali. Mweya zvinoita Mwari. Ndaenda kuchechi paya. Ndiri apa babhara siribai rumasi. Kana ndizive kuti mufundisi akandibvira nepi. Ndakupuwa iri tambura yakadai yedoro kuchechi kuti ndo ropa raKristu. Mufundisi. Zviri paiku. Unoswera ndadhakwa kuchechi paya. Ayo. Zvechechi chaizvo. Babharazi ndakatobviswa babharazi newaini yekuchechi iya. Baba watanga manje wese ukufika. Ataka bati dombo tongo ngachira. iruite. Enda sika. Kwatakatarise chingokanda.
Mozambique anondoma Mozambique anonzi Mozambique ndo ropa raKristu. Nende mandumbo pano. Nguwa iko. Nje anazviziva hati dzinge badhini zvichigiva Kwakutopengwa. Idumbo ranitema. Maswera sei? Akomana akanda dombo ndiani? Ati apa mwakomana edombo paseri. Akomana dombo rabva neapa akanda dombo ndiani? Mama matera nedombo. Chirudzii. Plus, ivo watipinda chitaura kazvoti dombo tapedza naro. Amunozvinzwira kuti dombo tapedza naro. Fombo. Akanda dombo ndiani? Alright, uzangotozokuchiya kuno. Yai kuno. Yai kuno timbotaura. Yatimbo yai kuno kutitaura. toya Yai titaura baba. Mukanda matombo muchitema vanhu. Vanhu kubhadhara rent. Ngombira tinzwe chinyaya chodatorwa ndei. Mari udini nemari yangu ini? Ha? Mari dzakatibana asi mari zvaitika mari. Rini? Chiko? zvaitika Ndati mari iri kupi? zvaitika Zvaitika? chete zvinhu zvaitika chete zvaitika zvaitika zvokuti mari Hauna nyaya uri kumbotaura iwewe. Mondema nedombo musiri kubhadhara mari yangu yerendi inini. Aiwa chisaturo. Iri kupi mari? Tangoenda kumashure kwedombo iyi. Rakanwa nani? Saka makukutara kuti mwaya makatevedzana nedombo. Hanzienda mashure kwedombo. Ndozvandikubvunza kuti waya wakatevedzana nedombo. Saka muri rekeni. Mwana bana zvoda kutara. Hatifambi. Ure timboni mukatumise panzi. Nazi mukoma wako ini. Wanzwa? Utela iwe. Mukoma wako Tichisimuka vedu irumi idatoshanda. Hatifambi. Kuti mani matombo muchaza kubhadhara mari kuti. zveyo moyo mana unowaningino Unokuta Ndazo rwandege ini. Vanodiki tugachi. Ngatirongedzei. Kusvika kupi usingagori mari. unokublema ino pacho ndiokuidariyo sadariyo amutanzi kumabhazuva Inatikanda kwati katarisi. wanditikanda tivakondiwaaachitero Kumabhazuva ndikosha. adewo Iwe zvizotesa zvoti. watikanda izvizvi ndodudza tikanda izvizva ndatenge mhosva yamwe inotadzingwa pana Kumbari kandi. ausadaro kodatireketasotanagara pasi zvona tadzingwa tinogara kupi takuita masitiki